chivanhu chiri kuitwa apa kugoma kwatakabva sevana vechivanhu vakangozvarwa muchivanhira vachimusasa yavo dzisekuru kureva kuti tinoitwa kune mora ane mweya yavana tine kodzero yekubika mupeta tichidana mhepo ndo kumavambo kwedzinza saka tikasatenda hatizivi kwatiri kuenda nekwatiri kubva hatizivi kwatiri kuenda nekwatiri kubva hadzisiridzo here mhepo dzamuri kuti ngadziyo dzitichengete dzatiri kuti takuenda kumasvondo toskonzi mweya yakaipa iri kudzimaidzai siyanai nezvemudzimu. Ndinoti hapana anoridza ngoma achiti pangu pangu, achiti pake pake, munhu anongoridza ngoma achiti pangu pangu. Saka kazhinji ndo kupikisana kwacho murukati kwekurarama kwevanhu vatema, nekuda kwekuti kana vanhu vakunamata vanezenge vakutukirira midzimu, asi tikatarisa mudzimu wacho ndo wamai vako ndo zamura wayamwa kuti uzoziva Mwari. Mwari wachozve kuBhaibheri rave iroro vanoti kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako ekurarama panyika agowedzerwa. Kana mai vaya vachinge vafa wamwe wetsvina. Isu kuno kuchivanhu tinoti kwete, hakuna mweya wetsvina wakadaro, nekuti kana Jesu akafa akamuka, chii chinokonesa baba wangu kufa spiriti yavo ichimukira ini semwana wavo? Izvozvo tinoti uko ndo kunonzi kuvhiringidzwa pfungwa, kukanganiswa pfungwa, kukanganiswa nekutorwa pfungwa dzoiswa muchanza chemunhu ari kuda kuti muteedzere zvaari kuda iye kuti zvimupe rabhizinesi. Ndanzwa muchiti mimi nhasi mutambo uripo ndewa Mavhu.
zvii zvinoita kuti munhu azoti ndakuchida kuita bira rekufadza mudzimu yangu? Zvine nguva yazvinoitwa here? Zvinoitwa nemunhu kana achinge asangana nematambudziko here? Zvinoitwa nemunhu kana upenyu hwake huri pastage ipi chaiyo chaiyo? Chazvinoita ndezvekuti kashoma kuti zviitwe nemwana achiri kuchikoro. Mwana achiri kuchikoro anenge aine shungu nekuti zvinogara vanhu zvinosiyana siyana. Mepo dzinogara vanhu dzinosiyana siyana. Hazvinei kamwana kadiki, hazvinei munhu mukuru, asi zvinotangira pasi. Saka kazhinji vanozopa matendo ndeavo vanenge vakuona zvimisikidzo zvavanenge vari kushavirwa nemidzimu yavo nekuchengetedzwa kutenda upenyu chete, nekuti upenyu ndo hunounza zvimisikidzo zvakasiyana siyana. Saka munhu akaona kuti zvimisikidzo zvandamisikidza pagore zvingani zvinoda kutendwa nekuti akusi kuda kwangu, akusi kuda kwaMwari, asi kuda kwemidzimu yangu iri kundichengetedza, inova ndo ine mutupo watinoti vaera mhofu. Izvozvi zvaitwa naMavhu zvingavata sei here kuenda kunamata? Vaita zvavo chikamu chavo chizora nhasi, vomuka zvavo kana ya next week kana mwedzi unouya kuti aiwa inini kumidzimu yangu ndakaita sei, ndakaipira, asi iye zvinezvi chiregai zvangu ndite sei ndinonamata. Zvinotadza munhu here kunamata zvekuita zvechivanhu? Chinamato chakagara chiriko kubva kare kusvika izvozvi. Takazochibatira pamusoro taakukanganisa, nekuti kana tichiti chinamato chakagara chiriko, vakuru vedu vakare iyi inonzi neuro, miteuro yatiri kuteurira midzimu yedu, kuratidza kuti makatisiya tiriko tiri kurarama, musazoti kanganwe nekuti tichiriko, rambai makativhumbamira muchitichengetedza. Kana wakunonamata hazvikonesi kunamata nekuti wataurira midzimu yako inova ndo ine mutupo wako, panova ndo pane rutsigiro rwako, panova ndo panoti kurarama. Saka tinoita kutenda vavhimi vashavi, tichikudza tategura abereka vanhu ivavo. Saka zvitazi munhu kunamata. Iro doro rine nguva here kana kuti bira rine nguva here yarinoitwa kungave mwaka wegore? Pane here nguva inonzi iyi ndo nguva yata kuita mabira ekutenda zvatakashava, kana kuti paunenge wangozongonzwa iwe kuda kuti aiwa inini ndofunga apa kapa regai ndimbotenda vadzimu vangu? Tingati isu matendo ari pakasiyana siyana zvikuru. Tinoti ukazvara mwana wako zvinotangira pakutoti uri mukomana, handitika Mwari akukomborera kuti uve munhu anoverengwa mumhuri, zvekuti mhuri ikarwara unokwanisa kumira pese pese uchibatsira nekununura. Unenge uri mumiriri wemhuri iyoyo, asi uri mwanawo kune vamwe vana, uri mwanawo kuvabereki ivavo sevana. Saka naizvozvo wega ukaona kuti zvandiri kuita izvi zvine chimisikidzo chekuti pane zviri kunditungamirira, zviri kundichengetedza, zvandisiri kuziva zvakavanzika, une kodzero yekutanga wafamba. Kufamba kunovhunzira kumatare. Wakuenda kumatare, wakunonzwa kuti chiri pauri chii, chiri kumbopa kuti uti chese changorema, unowanika uchimira ipapo, chanetsa unowanika uchimira ipapo. Imhepo ipi chimbori chii chiri pandiri, hauvhunzika kumatare, unongosvika woudzwa zvigere paropa rako. Naizvozvo nungamiriri yemhepo ikange yaenda mberi kwako inenge iine chokwadi nekuti iri kukurukura nemhepo dzako iwewe, zvichiva zvinodavirika mauri semunhu wenyama. Saka kazhinji kutenda kunotangira pakuti ukange waroora, aiwa tinotenda kawakunda, tinogamuchira mhuri yako nematendo emupeta, tichitaridzwa musha mutsva, matendo iwayo. Tikange tati isu tati garei waisa matendo ako, wakuona kuti pari zvino izvi, Mwari vari kundichengeta, vari kundishavira, nemhuri yangu ai zvakaringana, handina chandinochema, asi ndiri kungoti dai Mwari maramba muchiwedzera pane zvamuri kundipa izvozvo. Takuti rabira rematendo ekutenda kuchengetwa nekuzarurirwa masango, kudya uchiguta nemhuri yako nedzinza rose. Izvo bira rinenge richitwa rakamirira dzinza rose, anokuda asingakude, anonamata asinganamate, anonamata achituka midzimu yacho, asi we kana ukaita uri mumwe chete uri wedzinza iroro, wabikira dzinza rako rese zvaro, kubva kuvazukuru, vana baba, vana sekuru, madzitete, madzimbuya, werudzi rwako wese anenge achitonzi aita bira, uye anenge achitonzi ari pabira zvakare. Aiwa, muri kuzvinzwira tatirega tingotora mukana uno hongu ibira raNaMavhu rematendo, asi tabva tati aiwa regai titore mukana uno tinzwe kuti iwo mabira anoitirwa chii, sekutaura kwaita Gogo Mavhu achara kuti
vamwe vave kurasika. Iye zvinezvi regai timbodzokera kuna nagonya Mbira vambotipazve kamwe kambo nekuti tanga tamboti aiwa pavari kumbotora mikombe miviri oro mitatu regai timbowana mukana iwoyo wekuti asi wekutaura naGogo Mavhu. Iye zvinezvi regai tidzokere kuchikwata tiendere mberi nemutambo weBira raMavhu. tichiripo pabira raMavhu takuda kuchinovhara. Gogo Mavhu, sekutaura kwamaita mumhuri dzinosiyana, ini ndinogona kufamba semunhu mumwe chete ndosvika ndonzi kumatare ikoko aiwa kuti zvinhu zvako zvifambe zvisununguke, dzinza rekwako munofanira kuita matare.
ndodzokera kune vedzinza rekwangu ndoti zvanzi kwandafamba uku zvinhu zvangu kuti zvisunungukira kuti zvemhuri yedu yese isununguke hanzi tiite matare kubva vati hai isusu kwete izvozvo hatichaita taakunamata. Ndinobatsirika sei pakadaro? Ndinoti pamusoro yemukanya ndinoda kudayira vana vese veZimbabwe nerwuyo ndozotsinira nemazwi. Saka ndinoti pamusoro yemagwenyambira zvakare muchandibatsira kutsinira ndichidayira zvandabvunzwa nasekuru mukanya. Imimi maitwa seiko nai, imimi maitwa seiko nai, imimi maitwa seiko nai, imimi maitwa seiko nai, imimi maitwa seiko nai. Vana vazvino ana matyira veduwe, vana vazvino ana matyira veduwe, vana vazvino ana matyira veduwe, wotsvimbo dzevakuru ndokutora kutyora tyora, wotsvimbo dzevakuru ndokutora kutyora tyora, wotsvimbo dzevakuru ndokutora kutyora tyora, matyira evadzimu ndokutora, matyira evadzimu ndokutora kucheka cheka, matyira evadzimu ndokutora kupisa pisa, matyira evadzimu ndokutora kupisa pisa. Imimi maitwa seiko nai, imimi maitwa seiko nai, zvandinoona zvakaoma veduwe, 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 zvandinoona zvakaoma veduwe. Inga maitwa seiko nai, imimi maitwa seiko nai, imimi maitwa seiko nai, imimi maitwa seiko nai. Zvazvinoita sekuru ndakudayira zvangu nemazwi ndinoti tinopa urombo kunyanya ndakamirira masvikiro ese eZimbabwe. Ndinoti kuvana nevabereki vari kuziva zvavakapara, vakapara mhosva, vakatanga kutendeukira kuchechi, kunohwanda ikoko. Kuchechi kwazara vanhu vane mapere, vazara vanhu vane mazizi, vazara vanhu vapfiti, ndokwavakanohwanda. Vaona kuti vanhu vese vaya vahwandira kupi? Kuchechi. Ivo ndomva vaendiwo ikoko. Ndopa kunobuda dudziro yekuti mwana akati ndanzi ndine chivanhu, ndanzi ndine shavi reuvhimi, ndanzi ndine shavini, ndanzi ndine machembere, ndanzi ndine mudzimu uri pandiri, vanorasa mwana kunze kwemusha vachiti zvawauya nazvo pano hatizvizivi, uwo hwakunzi urombwa. Tinoti kwete, anonzi manyepo. Isusu tiri vanhu veZimbabwe vakangosikwa vachinzi tichafa tiri vanhu veZimbabwe. Mucherechedzo uripo, takangozvarwa uriko, tichangosiya uripo. Mucherechedzo uripo ijira reretso iri, takangozvarwa machira yariko. Mucherechedzo uripo ijira dema iri, takangozvarwa zviriko. Zvichinzi mucherechedzo iwoyo uri pajira reretso, patema ipapa panodudzira mhondoro dzedzinza, pachena ipapa panodudzira vana jenesa masango vavhimi, peguru rehanga ndo machembere. Hapana munhu wese wechirume anozviti ini ndakangodonha mudenga. Munhu wese akatozvarwa nemunhukadzi ndo machembere acho iwaya. Ndo patinodzokera kudare repasi reZimbabwe tichiti ndo panoti sekuru chaminuka nehanda nyakasikana nakaguvi, ndokuti vanhu ivavo mucherechedzo wedu wevana veZimbabwe kuti titarise kwakabva isu vanhu nekwatiri kuenda, tichitarisa makwara atiri kunorasa nezvatiri kushora. Taakushora midzimu mukuru yenyika nekuti tinenge taakuva vanhu vaakushora chivanhu chakadudzirwa nemidzimu mukuru yenyika ino. Vanova mbuya nehanda chaminuka nakaguvi, tichiti isu madzisekuru iwayo. Nanhasi tinongoti vana sekuru hapana asina sekuru vake panyika pano. Vana sekuru ivavo vaichengetedza chivanhu chavo, vachiremekedza chivanhu chavo, kuti mumusha kana muchinzi tinopirira ngatipirirei. Vana kana vakati tauya nezvatasangana nazvo yamumwe chete ramadoro neruvengo nekuvengana kwevanhu. Asi ndiri kuti kuvengana kana kushorana akubvisa kunotsvaga kuti mwana chii chaari kutaura, nekuti mwana wenyu ndo pane nhaka. Bira yaGogo Mavhu kuti iri bira nderei, iri bira nderei, iri bira nderei, kuitira kuti tinyanyopa zvedu ana gwenyambira nguva yekutamba nekuimba. Ichokwadi tinoti isu pane bira rinotangira kumakomba naTokoza Muhlavezulu.
robha ipapo rakuenda kuvenevamadzi nekuti kana vanhu vese vakungoti takunamata zvichireva kuti vakupembedza mashavi shumba tinokumbirawo pekuti mumbotichengete nekuti hazvigoni kuti iwe ufidhe kana kuti upe chikafu kumutoro tisu takungodya varidzi vemusha varipi kune vanenge vaine hunhu netsika nemagariro vanotenderwa kuvhunza kuti kove pano vaindepi zvedza yakadaro isina mudzimu asi tiri kuti hakuna njuzi inouya ichigara pamunhu pasina mudzimu uripo ngazvifambirwe zoti vamwe vanogona kunge vachichinyatsoshaye mukana wekunyatsoona paindaneti apa kanini zvakataurwa naGogo ndofunga ndine mubvunzo muviri ngana nechivanhu nemidzimu yekwangu ini zvakare nhamba dzangu i0773 524 943 0773 524 943 ambuya Mavhu official ambuya Mavhu chigara mapa edziva handifi ndakachinja asi chaakundinetsa mandivhurira imwe nhau ndichangoiti taure muchidimbo chaakundinetsa ndechekuti ndiri ambuya Mavhu kudai handirwadziwi nazvo asi ndinoda kuzivisa vana vasiri kuzviziva veZimbabwe vari kunze kwenyika vese inini ndiri munhu wematare ndiri munhu anoshopera ndinoita matare kukandira matare iwe ukakumbira ndiro wobhadhara mari yako imomo waisa mari yako mundiro matare edu akutofamba hazvinei kuti uri kunze kwenyika kupi zvako aiwa mhepo inosvika ipapo ichikurukura newe kana uchinge wazadzikisa zvirevo zvinodiwa pamatare ipapo asi chakundinetsa ndechekuti kwana nambuya Mavhu vechirume vanambuya Mavhu vechirume vanambuya Mavhu vawandisa vandisati ndakambozivawo vanototaura vachiti ndinonzi ambuya Mavhu izvi zvakazongouya handizivi kuti ndakandabika mazondo akanyanya kuibva here akadyiwa nechembere dzisina meno nevane meno vakadya vakafara vanhu vakati asezvo zvanakidza kudai munhu wese angonzi mbuya Mavhu asi ndiri kuti zvangu hazvinyanyi inini hazvindirwadzi nekuti handina kufa handiperi ndichiripo zvangu ndo zvimwe zvamunoona ndichizombomira kuti mukati tiuye kwere mbuya ndoti aiwa chimbomirai sekuru ndinoitira vaya vanoba mazwi vanoba zita rangu nekuti vanozoshanda vanhu nepasipo zvova zvine mhosva mukati mhosva inenge yakudzoka kuna ambuya Mavhu vari kunzi takavaona paFacebook vaya takavaona paYouTube vaya izvo aiwa kwete tinongoti isu kana uchinzi ambuya Chimuti ngaringoramba riri ambuya Chimuti morega kunzi ini ndochitora zita remumwe munhu aiwa kwete ipapo riri kubiwa kwozoita zvedambudziko rokuti kune vari kutora mavhidhiyozi iwaya vari kuatora kwese kwese kwavari kuawana nemimhanzi yacho kwavari kuiwana matorero avari kuita ndo vanoziva matambiro anoita nedzifoni dzavo asi vatora kudaro chiri kundirwadza chinhu chimwe chete chekuti vana veZimbabwe vakutengeserwa nhamba dzangu kuti vakwanise kutaura neni kuti munhu akati naye ndinokumbirawo nhamba dzambuya Mavhu akubva hanzi unototanga wabhadhara $40 kuti ndikupe nhamba dzavo kuti ukwanise kutaura navo saka izvozvo tiri kuti kuvana veZimbabwe ngatisavei neunhu hwakadaro ngativei nekuremekedzana nekunzwirana tsitsi atambudzika ihama yako ari kukumbira rubatsiro ihama yako ngatibatsirane munzira dzakadini dzakanaka dzisina kurwadzisana mbuya vanongowanika havo pese pese asi handitami ndiri mwana weZimbabwe ndicharamba ndiri muno muZimbabwe handina kwandinosumuka ndikaenda kana kuti zvizonzi mbuya Mavhu akuBotswana aiwa handindi ikoko ini ndiri kuno kuStone Ridge kuno ndo kwandinongogara kuHarare South ndo kwandiri tinotenda ndichitsigira mashoko ataurwa nambuya Mavhu evanhu vanotengeserwa nhamba dzambuya Mavhu idzo dzakanyorwa dziripo ko iwewe unezinge wadzishaya sei kwako kuwana $40 here kana $50 zvokuti utenge nhamba dzambuya Mavhu ndo dzatanyora idzo ndo dziripo nhamba idzi hadzitengeswi pavanhu vari kusvita ana Gogo Mavhu ana sekuru Mavhu kana muzukuru wambuya Mavhu vachiti ndinorapa ana Gogo Mavhu ava vanenge vari nhengo dzezinata kana kuti dzezinipa kana uchinge wafunga kuti ndoda kubatsirwa kana uchidhauta kana uchida kuve nechivimbo chekuti zvechokwadi munhu wandiri kushanda naye ndiye vabvunzeka kuti mune certificate here yemembership yezinata kana kuti yezinipa munguva shoma iri kufamba munezinge maakudhimanda zvakare certificate kubva kuMinistry of Health and Child Welfare
regai ndidzokorere zvakare munguva shoma iri kutevera, ingave n'anga, angave muprofita, angave madzibaba, vangave papa, vangave apostle, vangave bishop, vari kukurudzirwa neministry of health kuti uyai murejeste kwatiri. Saka imimi vana vezimbabwe sekutaura kwaita Mavhu, kana muchinge mada kubatsirwa naGogo Mavhu ava, svikaiwo palevel yekuti hongu Gogo ndazvinzwa ndimunobatsira, ungave wauya kana kumatave, ungave uri kubatsirwa uri pamobile phone, pawhatsapp, bvunzai kuti ambuya ndipei certificate iyoyo, nekuti ndinokutaura mbavha idzi havasi kuzorejesta kuzinata, kuzinipa kana kuministry of health. Mbavha idzi havasi kuzorejesta, nekuti vakarejesta kune zvinodiwa ikoko, iadresi yepaunogara. Pavanotofamba vanhu veministry of health vouya vosikuona kuti apa ndo pamba panoitira matare Gogo Mavhu, votora adresi yacho. Vezinata apa ndo pamunoshandira, vouya ipapo. Mbavha idzodzo hadzina, dzinongoba chete nefoni. Saka kurudziro yedu ndeyekuti mune kodzero yekudhimanda macertificate iwaya. Aiwa, tati nhasi harisi zuva rekutaura, regai tidzokere kumatare tione mutambo waMavhu uchienderera mberi. Zita ndinonzi Robert Afumani, tiri kukupai mutambo uyu live paSly Media nekumwewo zvakare. Iye zvinezvi ngatidzokerei kuna naGogo Bira tinzwe kutapirirwa nebira riri kuitwa pazuva ranhasi.
Big businesses do not advertise because they are big. They advertise because they want to reach potential new customers. Advertising helps you move your goods off the shelves. Brand visibility engraves your brand in the hearts and minds of your old and new customers. SlyMedia TV has a package for everyone, big or small. It's called Everyone Can Stream. Corporate events, weddings, churches or funerals, we stream it all. We take your product and event to over 326,000 followers on Facebook and 96,000 subscribers on YouTube. We cross-post to over 6 pages with a reach of over 1 million followers from as little as $100 per hour. We give you the desired global reach. Call today for a free quotation. 263-772-863-484 or 263-775-964-849 or 263-773-761-800 or email on slymediastreaming@gmail.com. Sly Media TV, building bridges.